ana maju ajisumuka huyo mwana huyo ana maya baba watata pane mwana akabata ruoko huyo naona akifamu kwene gonye ombe tebere wene pana naona mwana huyo akifamu kwene gonye ombe gonye nakakurisa chimiranyi papa tunati mutendani wana pana papa naona amai huyu akifamu kwene Zandir wata naona kwa papa kwenda kumoda makubwa mani. Makubwa aga wazira wanu unge. Hallelujah. Amen. Rufara kamo. Dar wadziwa amani na chifamu kane gonye. Ndikaona gonye ro rataka kumushimbisa mwiri wake. Hallelujah. Amen. Naona ataka kushimba mwiri. Ongisha kushimba mwiri. Ndaka mutarisha so. Arikutanga mkazi mkuru asimana mdogo. Ndaka mutarisha arikutanga mkazi mkuru mwana mdogo. Kana makona manga. Wangu ana 16 years. 16 years hakuna kuna. Saruna hambu kana baba. Baba atikwete. Asite. Ndati. Asite jojo asite. Bafika basambu kwa amai. Ani masinzwa. Bafika baji. Ya ili po mwana wanyu ari kubuda mvura mu moyo ari kutubuka. Naona kubuda baji mvura bai. Zvino Gabriel atikweta asite. Nichapadi ari kutongwa mapiritsi emoyo. Mushinji kwa mtatosha. Hallelujah. Amen. Rufara kamore. Amen. Rufara kamore. Amen. Zandir wata mani ndandu watisi mani. Hallelujah. Amen. Ne vanhu vapenyu. Vakatora moyo womwana. Saka muri kufamba naye. Baba atidzosere moyo wake. Vakavapara mazuva mabagudu. Masvingo! Vakavatara mazuva. Saka gonye iroro rakaisha mvura yakaipa mumwiri make. Vakavapa chii? Vakavapega mazuva. Zvino babataiwo kama ashigoni. Andi masvingo. Yana ati ndabva kunyamapanda ndo. Ndaona magodo eropa. Chii chiri kuitika? Ndiri kurwara! Uri kurwara neiko nhai baba? Gagatifambe. Musana Justin na musoro! Usiku ukasvikawo unokosora zvakaipisisa. Wosvipa ropa. Enda unobata muti wangu. Ongishe! Uri kudiwa kuMalawi. Mana unobata muti wangu manje? Uri kudiwa kuMalawi. Uri kudiwa kuMalawi ndoko uri kudiwa. Kune vanhu vari kubuda kuMalawi. Zvino vari kuti mwana wegotwe. Mira papa. Mira baba. Vari kuti mwana wegotwe. Uri wechingani iwewe? Ya! Ndiwe gotwe. Terera gotwe. Terera. Ndaona vanhu vabva kuMalawi. Ndikaona musha munyamapanda. Asi kuona kwavaita musha kubhodha kwaona musha. Ndaona vachidzokera kuMalawi. Ndaona vachiti choda kuenda. Ndaona vachiti choda kuenda nemwana wegotwe atingamushiye. Iwe ndobva waramba. Nichokwadi ndakaramba! Mubata muti wangu mubata muti. Nyika inofanira kupora. Nyika inofanira kuyabuka. Mira ipapa. Mira. Chidzana kunoona kuramba chipapa. Hallelujah. Tikuona murume mukuru akura zvekukura kukwegura. Kukura chaiko kana ndichiverenga makore. Ndikangoverenga 106 107 gore nera akasvika muna December 107. Gore rapera akaita 106. Asi rinera akasvika muna December ari kuverekwa 107 makore ekuberekwa. Wangu ndi baba wangu akundibereka. Umira apa chaizvo baba kana wanterera. Wantarisa. Pane mota yandaitaura nayo. Pane chii? Mota yandaitaura nayo asi mumota imomo maita chidhoma chechikadzi. Mota imomo maita chii? Saka ndachitsvaga kuti ndechani. Chabva chanditi ndini ndatumwa naMenzite. Chanditi ndatumwa nani?
Ndikati unodeiko? Zvikanzi pane murume wangu ari pana. Ndikandozese kuti pane murume wako. Zvikanzi enda unomubvunza kuti izvo haachaita bonde raakupera mba make kana ari pano taura izvozvo. Amen. Yeah? Amen. Amen. Juzi langu idema. Unofeka kudema rako fomu. Hallelujah. Amen. Ruvara kamona. Hallelujah. Amen. Gaida seiko nenyika. Abandi nyika ino tine mutambo varume. Tine uchi? Mutambo. Zvino vari kure nepedyo chiuya mugare marindirira. Amen. Ini ndati chigare mandi. Marindirira. Baba kura icho totonde wapi? Sumukai ndikuone. Sumukai. Baba kupi mimi? Gezani. Tichakugezai nasi netanango. Gezani tudi tokugezai nasi. Netanango kuti muyambuke. Baba kupi? Vamutara simunyo. Vari kure ndichanamata kuti pasawana anowana dambudziko pakufamba. Vanhu vese vafambe zvakanaka. Amen. Vanhu vese vasvike zvakadii? Zvakanaka. Vauya kuchoto handisi ndingambotaura nevaroyi venyu mhani ndibvumireiwo. Ndibvumireiwo ndimbotaura netii? Nevaroyi wenyu. Ndiani kwada kudzokera nemukomana vakarambana. Vari kutaura imbomirei panguva yababa vangu. Handidizvo. Vakarambana nemukomana. Nemurume wangu. Mukomana kwete murume mhani. Mukomana ari kupi mukomana wangu? Uri muda beki. Wangu ishe. Hallelujah. Unoziva zvimwe zvinhu zvazvinoita. Unorambidzwa makomborero akanaka neimwe yakaita. Zvikwambo kana zvaiswa pauri so. Saka pane zvikwambo zvakaiswa pauri. Ndasikade kumutaura manje, asida kumutaura. Ndasikade kumutaura unoona zvakaita. Sasha ari kupi? Ari kubasa. Enda utatile kutoka tatu. Kutaura zvauri unoda mwoyo mako. Sasha adzoke. Ita seiko. Yaani kwa wewe andina mwene wake pana. Kana juzi. Uya pano mwana. Wana mwene vari kupa mwene wako. Jamaa. Vari hapo. Baba kupa mwene. Uya kana. Watikana. Mutenda futi. Ndiye nari kutwa kurumwa zvakanyanya zvakaipisisa paari uya pano. Ari kurumwa varumi vasina kunaka. Neari kurumwa pasina kunaka ngawe pano. Morumwa makumbo. Mira henyi papa minda kuchangira kudaro. Uya pano. Vabva kupa mawa vakatapedzanwa. Yachipiuti. Chiri kuitika mukati membatya dzava. Mama enda. Vari kurumwa. Vane chiri chiri kuvaruma mumbatya. Handisakwanisa kuzvitaura asi vari kurumwa. Ndoti chii? Ndinoti mumire ndikurapei manje. Ndosaka mamuya. Motoshingirira mbichana. Shamwari vasawire chii? Pane mwana neshamwari. Mushamwari wakanyanya. Ndo shamwari kaiti? Ndochi? Shamwari. Izo shamwari. Vakadzikiwa mukati medumbu. Mune zviri kuitika. Mukati mechi? Medumbu. Andi mazvinzo. Saka vabati chiburitse zviri mukati mehura wavo. Varume ndino kudai pazambara meshe. Kana amai, vana baba. Vasati vanyora mazita avo ndichavapiwa mukana. Unowana mukana ukwasave. Asi kumanise ndakatopfugama ndikati nababa tienda. Ndakupa tsoka. Haleluya. Amen. Ruvara kamwari. Amen. Ndinombira baba umwe chete. Ndinamatira amai uyu. Zvaari kuita hazvina kudaka. Ruvara kamwari. Amen. Ndiani awana murume asawana murume ari kwamarange. Asi zvawana murume ari kwamarange.
Naona buda ucheche marangi. Asikubuda kwa ita. Inye kutanga papa murume. Asimurume yeye saita. Yese kutiisho. Murume uyu saita. Naona asibuda mnika muno. Asinaona ita wakadzi vanomwe. Joseph. Diripana ishe! Nino muna buda ucheche kwa marangano mchini ya umana. Muna mchani saraki. Jumba msandukwa! Jumba msandukwa! Hallelujah! Amen! Rufaro kamo! Amen! Hallelujah! Amen! Baba tindi kuyambutse. Pane zviga zviripo. Pane nyaya ndine vana vataverenga vakawanda. Mama zvarwa. Ndaona wasiya murume ari kurwara. Ndaona kuti Nitawa kudaizai varume! Wakurana makura kudaizai varume! Rufaro kamo! Mira ipapo toni! Tenderera futi! Tenderera! Utaura sara murume bofu! Kana mudhara bofu waziri kuona ndiani wako iwe! Iwe! Ndiani mudhara bofu waziri kuona! Naona ene musha wakakura! Aone masikati asi usiku anoona! Nadi. Kuduida sengu. Lunya yati nayo. Ekutaura nevaroi. Hallelujah. Asikana muri wangani kwa iwe. Asikana muri wangani. 26. Vana vasikana. Vababa. Hallelujah. Ruvara amore. Baba anokuyambutsai. Seza anokuyambutsa tasamba bezori papa. Nonga chamusha kwa. Mashamba nanga. Hamba wakamira ipapa. Ndekupi kwa mashamba nanga. Kuzumba. Dogo mashamba nanga. Dogo yini. Unokumusha kule varo yekudaro. Baba tiri kusunungure paura. Vapenyu vakuisa mugati. Vaiswa muhari. Ndaona uchivharirwa, ndikaona upenyu hwako baba waomesesa. Baba tiri kushambidze. Ndinokuda pasambara tenzi maikoro. Ndinomuda muchoto chatenzi maikoro. Daikoro Elisha. Moses. Ndinataura nemweya uri pauri. Ndinataura nemhepo iri pauri. Hallelujah. Amen. Rungana vamora. Taurirai nyika varume ndiri kuti kuvakwana. Hatinguvaniko. Mutambo wamachinda, nguva yamachinda adi. Yariro bhero romudakwa. Rungana vamora. Hallelujah. Taunona nditei nechidhoma. Ndaupa nechidhoma. Ndoitei nechidhoma. Asi tiri kuti hanzi zviitei yakangwarisa. Tiri kuti zviitei yakadii? Zviitei akangwarisa. Saka ndati kuyose uri kuti zviitei akangwarisa. Zvikanzi ndiye anofamba. Ndiye anomhanya. Zviitei akangwarisa. Usumuka nditaura newe handiti. Moses. Gabriel, Sandro, Elisha. Joas. Anoimbira ngavambosevera vatizi vaimba tona. Tamirira tizwe. Abraham, Abraham. Ipewo chibango mwana. Moses. Gabriel, Sandro.
Majida hapo pamba mwingine wako afanye pamba. Nekuda kweli. Chikonzero chinopa kufamba kadaro akakutadzira. Rochete iwo wakatezwa nani kurima. Iwo wakatezwa nani kurima. Arun! Arume uyaititambe mutambo wengiro. Haleluya. Yezai kuti pamuno uya muyenere ukama hwenyu. Muyenere yako mamuwe. Muonyerere pamwe chete. Ndiro mwenye. Choneki. Haleluya. Rufaramo. No, asitatora ngwana ndikuimba wazana Mukadzi vatanga kusvika nhasi tozopesana nepano nese tenza akuverenge one line Paulus, happy you stop. I go around the Peter. Paulus, okay. Paulus, I'm going to take it. I go around. You can.
Taura mai nesimba amukutaura nyama yenyu. Mukutaura nezvikwambo ipa. Chiko. Ibapo. Aiwa. Taura uri kudei. Wakatuma nani? Aiwa, chikuda pamwana wangu Chiko, chija unoda paupenyu hwemwana wangu. Watidika? Kangaisa chikupenyu. Chedzera zvamurikuudzwa. Ari fuso. Krairo! Mwana wangu uri baba. Krairo! Chikuda pamwana wangu. Zvakasimba. Ibva. Chidzokera. Ndingada kutuma yawo. Russia maybe. Spell it. Tanyarara. Aiwa guys, tamirira tiri pazambuko. Tamirira, kota tomirira. Tiri pazambuko. Ejibojinoera. Krairo tiri pazambuko.
Uri mutambudzirei? Asati vaenda sikudzimira. Uri mutambudzirei mwana? Yaani huku kusema. Uri mutambudzirei? Kana renyu. Chibvapo. Yaani huku. Chibvapo. Siya mwana. Siya mwana. Siya. Kamera pana hapa. Msije pana. Kaurana mani wewe kimshia mwana huyo. Iwe siya mwana huyo. Akutadzira chi. Akakutadzireko mwana huyo. Aramba kukutera musiye. Musiye. Siya mwana aramba kukutera. Muregere. Musiye. Siya mwana huyo. Siya mwana atoramba kukutera huyo. Musiye. Siya mwana iwe. Siya mwana. Atoramba kukutera sina ni mwana. Siya mwana. Siya mwana huyu. Toambana kana kumeka nyawo chabwe nachiviri ndamuyitana kumene mukukhala ineyo kuyadzakale pano panyumba zikupindire mwana womalizira chabwe iyo ndiye kuti Iwo ukutobangonzwana vega chabwile. Ari kuti chiko. Ari kutizo mwana iye ndio kupedzira akaramba kupinda zvigure. Taura futi. Hatisadi kuti atambe zvigure. Iwo ndinotaura. Aona sintuze tufuna chaninso wonde mwana mene yaungana zvene kufuna ineyo Mwana iye ari kuramba zvandiri kudaini. kuganiza kumupa Ndachifuka kuda kumuraya. achoka wati chani anachenjeresa mwana mene Mwana iye akangwarisa. uyu ali ndi chinthu chosiyeni nduze lino naluganiza kumupa Gore ndachifuka zvoda kumuraya. abwera kuchachita ko ini ndaita sei manje? Dai undala usigoichewa iwe. ata wachita bwanji amwenda mmeneyu ndizochere kupa mwana wanga ineyo ndi mmeneyu chani achoka nduze na bwino nduze zimene kufuna iweyo ndikupenya sunga nimenye ndikuza kuti ufuna chani apa chimene kufuna chani mene ndikufuna Chimuudza kuti aiwa. Ndazviona kuti une zvauda kumupa. Une dombo rawina rawakamedza rakakurarama makore akawanda. Asitaita ifane dombo rako uya akurarama. Taura izvo. ndaziona iweyo uli ndi mnyara amene unatani unamezesa ameneyo sopano ukhale ndi mnyara amene mimba mako ufa ndi mnyara wako ukumva ndipene kuona bwanji kuli ndiri mnyala ine ndakuona achoka sungatipangise makani koma uli malo kwete kuona bwanji wewe kuti ine ndiri mnyala mulungu amene anena zimenezo mulungu mamziyo ndithu ndi amene ali pano Iki tenzi wako azviona. ambuye akuona Akuona iweyo kumaundi milanje uko. akuona mulungu wa Yesu akuona iwe waona nso ine ndimakhala kumulaji akuona zonse akuona palibe ungapangise makani achoka pachoka pakamba sungatukane niki zindikuza zimene zilipo tuluka mmenemo tatera pompo ineyo sindingatuli Siya mwana uyu ararame. reka mwana amene atani achira amene Ndaapi matambudziko uri mukonzera muupenyu wake. amene mavuto okumuchitisa mu moyo wache Pondo wakutsika vanhu chinga ataure. sopa nena analabwiranji kubera kunyumba kwake anthu akatadzire kuya kumba kwangu iye ndiyo mwana wanga ineyo womaliza ameneyo umene ndimakonda kwambiri ndiye mwana wangu kupezira wandoda zvikunyanyisa iyeyo ndomuda zvakanyanyisa mwana kupezira abwera kumulanja awolephera kubwera ndikumupa anofana kuya kumulanja akaridza kuya kumulanja ndikumuraya sopano Ndianza azvitaitika. sopano zizitekanso kuyambira lero zatira pompo Vari kutatara nevari. zatira pompo Tamirira tiri mazambuko chiipe chiti. Vaita kubani.
Nagote, Jerusalema, Chaura nini wa budepa, Gabriel, Chaura nini ba, Chaura nini wa, Chaura nini, Gabriel, Chaura nini baby. Saura nini way? Mwana arikunja alifara ane kensa kuja. Nguba arikunja mwana yake mwana arikuchema babandi dikwete. Iwe ungatushia mwana. Yaona rufu wako. Yaona ndani ji. Muji mudu. Ranjir wazi. Sumuka kusabuka me sumuka. Ranjir wazi. Hallelujah. Amen. Rufara kamo. Amen. Hallelujah. Amen. Mubuze kanzi ane iba mubuze. Wakati chima timai munei pamuri papo. Lakanzi shoni munema sai anakonzeresa kenzo. Asimudumbu bangu munenda kunge munema ronda. Ndikukura pazambara n'amazafu. Saka ndine mtambo musashayikwa mai pazambara. Uyaine amadzenyu dzamaberekwa nadzo. Uyaine vakuberekai. Kokai vamunodawo titambe mtambo. Hallelujah. Tatosvika isati kai. Mugovera nesvondo. Mtambo unenge wakatsvuka ropa. Mtambo unenge wadi. Nyora chipiyaniso pawakapfugama. Nemwe vamapfugama munyora chipiyaniso. Ndapedza ndai munzvimbo dzenyu. Ndapedza basa rababa. Taurira nyika ino rega nditaurire kuti aiwa takokwa nengiroshi. Basa rababa ratanga. Nguva yasvika. Hatiranganei, hatitaurirane vari kure nepedyo. Vari kure nepedyo mutambo womweya muchena. Tinadzimai korashedza nyika ino. Tichange tine mutambo mukuru weZambara Saturday. Tichatanga na 9 o'clock kusvika musi wesvondo panoperera basa. Saka tashedzwa tose madzibaba nemadzimai. Ngatiranganei kumweya mutsvene. Watidaidza unotida kutiyambutsa mukati mematambudziko. Tichange tiine Zambara. Ngaticharara pfungwe tichiita basa remweya mutsvene. Saka regai kuudzwa, regai kuteerera vamwe ndavo unoteerera neakavenga. Unoteerera neanoramba. Saka rega kuteerera munhu uya kuzambuko rako wega. Iwe pachako wega uya kuzambuko tisangane nemweya mutsvene. Titambe mutambo wengirozi. Tashedzwa mabhodha ose vari kunze kwenyika vari South Africa maprovince atotanga kupinda pano. Uyai pamutambo womweya mutsvene. Hallelujah.